eish maita basa bamnini nokunditakure komaita ndandazwa nokumire papa paribe kana mota yebodzi yanga ichindimirira. Okay mudhara, ndatongoti ndiwanewo kamunhu ekufamba naye ndichiita nyaya sezvo rwendo rwacho rwakareba zvisingaite. Ya handizvozvo yena mufana wangu, saka wati mari kokubva pano kosvika kuHarare? Kungoti mari ndinenge ndisingatode mudhara, maibata handiwanzobhadharisa vanhu kaini, but since maofa ndakutongoti sezvinhu zviripo handingarambeka, ndikaramba ndinenge ndakuita urudhuzve. Owo saka wati kuda mari iko nai manduru? Munowanzobhadhara mari iko kubva panapa kusvika muHarare. Okay, yawo makombi vanoti $10 asi kana uchibhadhara nomabhondi vanondoita kupima, kwayo unondozadza garoni ndo mari inoenderana no$10 iyoyo. Okay mudhara, saka ndipe hangu 10 yachona. Ai uyo anohwara uyu, tetekere yadhiraivha ndikunyepei kutodokerewa ndakamira panapa ndichipisiwa nozuva ndichinyangudziwa nonyenze dziri kuriradzi ndichinhuiwa nozvigokoko zviri kubuda mumakomomo kutosiya $10 yekubhadhara kombi. Saka kana private yakutiwo $10 manje muda kuti ndiite kutodini nini? Relax kana mudhara wangu, uri kuda kundipa mari saka? Haikona kuti uri kuda wazwa, ndiri bezera newe bainini, ndinozera naabambo wako inini. Ndokupa $4 mufana. Mudhara, chitawo kaisvikewo pa5. Chingeko wati unenge usingadeba kundibhadharisa nayo, asi uri mheni yomastanzi kani nayo drive. Unombonzanike iwewe? My name is Regeka, ndobva kuAustralia uko kuSydney. My father is the best friend of the mayor saka mudhara inini I'm a very big person in fact don't pay. So imimi munogarepi kuHarare mudhara? Ukubvunza zvinhu zvakadaro unopengere mufana iwewe. Wati unobvepi zviye? kuSomalia? Tetekera ndikunyepe. Ini ndinobva kuHaifiridzu. You mean like inini ndinobva kuAustralia but kana ndiri kuAfrica kunoko ndogara kuWestgate. So imimiwo munobva kuMalawi handiti? Asi kana muriwo muno muZimbabwe munobva kuHighfield. Okay, I see. Iwe handibve kuMalawi bainini wazwa nyongono yakoyi. Ini ndakazvarwa muHaifiridzi, ndakakurira muHaifiridzi imomo, nanyasi uno ndinondogara muHaifiridzi. Nai vanhu vekuHighfield vanotaura vachidai nai? Inga kutaura vachidai kutodini koyo iwe? Ndiri munhu anozikamwa inini, Haifiridzi yese pari basingandiziweba. Makombi ekuHaifiridzi yese handibhadhari kombi kana ibodzi baini. Wafana wake mbondihaya ndichinopunzumura vanhu vanenge vaine zvikwereti zvavo. Ukuona Haifiridzi mufana wekuSomalia, uri kuona inini kare ikako shotiro ikweyo ndakanoporika. Saka mudhara, muri kureva kuti vanhu vekufiwa vanototaura vachidai so? Iwe wanotaura vachidai kutodini kweyo? Wakuzondifina manje. Wona murasta anenge wombanje akamira apoyo, idomira mutakure peno tingaboye mari yekufamba tichidya murodhi. Mudhara, makutoda futi kudya mari yemunhu wandinenge ndatakura. Anyway, let me carry this fella ndakutongoona hangu kuti marasta vanhu vakaita sei kuAustralia havako vanhu vakadai so. Ndiri kutoda kutenga madonalds nomariyo, handitiwo wati uno mari dzako, abambo wako shamwari yaSabhuku kuSomalia, saka ndizvozvo. Boys masimbisa manditakura ko musadhibheka kuti zuva riri kusaiza vanhu zvekudaro. Ndochii chakadaro ichocho? How are you rasta? Wototenda ganvosta vandakatakura apa. Ndivo vatikarega titakure murasta uyo, saka ingobhadharai $5 kwavari vana zvavari kuda kuishandisa. Boys handirwadziwe zvekudaro uri kuona kuti chii mudhara? Garisi renyu iri bho zvekuti iri ririko iri dzirimo nhai mota dzakadai mukati port country munomu. Chii chakadaro ichocho? No, idzi hadzimo mukoma wangu. I think tongori 2 muZimbabwe munomu yangu inei neyamudhara wangu maAustralian models Australia? Aiwa, izvi zviri kwezvi German. Uri kuona garisi rako kairi rinenge richitoda pangu pafiya apo dhabhu raka takanotora vazukuru takanoenda navo kwamachipisa. Dhabhu raka takanoskidha pabhawa ende ipapo haurambe. Asi apa muri kuenda kufiyo mukoma rasta? Wangu handinzi mukoma rasta ini, ndinonzi chikombera asi vakawanda vanonditi triple C, chikombera chemabhebhi chete. Mabhebhi anotonditi dedi triple C takaenda. Then panyaya yekufiyo usati asi ndiri kuenda kufiyo ndo kwangu zvemujama. Chii chakadaro ichocho? What a coincidence yandasangana nayo nhasi. Mudhara vandinavo avakafa ndevekufiyo futi. Musadaro zveGerman wagwana. Ko mudhara muri vekufiyo? Ndiri wekufiyo, ndinohopa varume ndodomborara. Uri kuona inini mudhara ndakaberekerwa paHighfields maternity clinic paipai. Primary ndakachinjanisa zvikoro zvese zviri 11 zvemuHighfields. Ko ndainetsa grade 6 ndakadzingwa pamhofu kandaraina headmistress. Serious here king? Saka nemudhara wangu uyu munopindirana manje, because mudhara avaka ritori mumonya rainetsa kakufiyo ikokoko. Muudze mudhara. Papi pacho mutungamiriri, engineering here, Ijipita here kana kuti Lusaka? Muri papi pacho mudhara? Imi asi zvinoita kumanikidziwa munhu ndikudaba kunyepa. Rastamani, ndochii chakadaro ichocho? Toni yakadai so haisi yemunhu wekufiyei.
ifiyo ipiyo yaunobva mudhara ndozvawaudza mutungamiriri kuti unobva kufiyo. Kufiyo hakutomborina kana type yemunhu ane fesi yakadai so wazvinzwaka. Ya manje ukaifiridzi koko ndoiko ndinotobva ndirove basa nazvo baizvo mukutaura izvozvo. Ai kana kudiko kwaunobvaka yatsonditaurira kuti unonyatsobva nechepapi kufiyo. Right, ndagara ndazoona inini. Ifiyo ridzi inotaurwa mutauro wekuMalawi. Mudhara unotori murimi wemadomasi kana wemazhanje iwe. Kuri kuHarare ndimi vanhu vatinotsigisa bhasikoro ka tichikunyeberai kuti munofanira kutenga mutero. Usapota uchisaiza vanhu kamudhara. Ndochii chakadaro ichocho bombo clad. Ya zvese zvawataura izvozvo newewo nyongono yakoyi. Driver misai mota zvamanje manje ka ndikutoda ground nabharanzi ava ndira kumbowaponchileta.